vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana, please post for me as hidden identity. Ndiri murume ndine makore 55 ekuberekwa. Ndinogarawo kuno ku Europe kwandiri. Asi musazotaura munyika umwe mandiri kuraramira ndiri. Mukomana, nyaya yangu haisi yehurombwa hwangu, but ndikuda kutaura nezvehurombwa hwababa vangu. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakakura ndichigara kumusha kumaruzevha chaiko kwedu uko kugokwe. Ndaigara nababa na amai vangu. Mumba medu takaberekwa tiri 6, vakomana tiri 2, vasikana ndivo vainge vakawanda. Vakaberekwa ivo vari 4. Mukomana baba vangu vainge vari murimi wedonje. Vainge vachizivikanwa kumaflows nenyaya yekurima donje. Kunyangwe baba vangu vaigara havo kumusha. Baba vangu mukoma vainge vaine mari dzavo. Pamba pedu painge pachitoita sekunge yainge iri imba yemutauni chaiyo, nekuti chose chaiwanikwa mutaundi pamba pedu chainge chichiwanikwa. Vainge vaine mombe dzainge dzakawanda nembudzi dzatainge tisingatombokwanise kuverenga kuti dzainge dziri ngani, kuzoti huku dzainge dziri fararira nemusha wose. Mukomana mumba medu hapana asina kudzidza. Tose takadzidza zvikoro zvinodhura, taidzidza kuma boarding schools nekuti baba vangu vainge vaine mari dzavo. Saka takazoti tose tapedza zvikoro tava nemadegree edu, tava kutoendawo kumabasa. Kusara kwemunin'ina wangu 1, but ndiye ainge akadzidza kudarika isusu tose. Ainge achigara nababa naamai achita kunge benzi, so everyday kuseni aimukira kumashops kunocherera vasikana vemubhawa mvura kuti ange achipiwa fodya. Takatombozama kuti tinge tichimutsvakira mabasa, but aingodzingirwa nyaya iyo yekuti waiti kana uchitaura naye dzimwe nguva aingokwanisa kana kungotanga kwamatata achiridza mhere, ende aiwanzokuita hasha. Saka aiti kana tikangomutsvakira basa paya, then taiti kana tamuwanira basa aibva adzingirwa nyaya iyoyo. Saka ndakazoita friend yangu yekubasa yaigara ichindinetsa kuti ndinoda kuenda newe kumusha kwako, but ndaingomupa ma-excuses ndichingomuti tichaenda, nekuti shamwari yangu uyu iye ainge ari murume webest friend yamadam, because inini namadam tainge takasanganawo muHarare mushure mekunge ndawanawo basa muHarare. Saka ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachinyanya kuziva background yangu, nekuti pamba pedu painge pachitozivikanwa kuti panorema, kana nanhasi unopamba panotorema. So nerimwe gore I was planning my birthday, so ndainge ndaronga kuti birthday iri taifanira kuti tinge tichizono celebrate birthday iri kumusha ndiine vabereki vangu nemhuri yangu. Saka mukadzi wangu manje iye akabva azoronga neshamwari yake. This was going to be a surprise. Saka inini ndakazosara ndozosvika kumusha, but friend yangu yainge yatoenda kumusha already namadam. So mukoma patakasvika paya ndikabva ndatoona kuti this was a surprise party. Takaita birthday party iya tikaita mazuva anokwana iwo kuita 3 tiri kumusha, tiripo pamba pedu ndiine friend yangu ndichitomuratidzawo nzvimbo yedu yegokwe. Takabva tazodzoka kuHarare. Friend ndiyo payakabva yanditi, ko wai uri kuregerera munin'ina wako uchitadza kufamba naye? Mukomana by that time handina kunzwisisa mashoko efriend yangu kuti ainge achirevei, nekuti zvekuti kufamba mumaprofita kumba kwedu tainge tisina kana kumbokura tichizviita. Taingoenda kuchechi yedu iyo yeRoma, nanhasi uno ndo yandichiri kuenda. Saka friend yangu yakazongonditi, mangwana makuseni ndichauya kumba kwako ndichikutora, pane kwandiri kuda kuenda newe. Ndakabva ndangomuti it is okay, unouya, but ndaitoshaya kuti friend yangu ainge achida kuzama kuti ndinge ndichiita sei. Zvechokwadi friend yangu yakauya kumba kwangu, but mukoma paakauya rwainge ruchiri rungwanana, kwainge kuchiri kuma 3 am. Handina hangu kuramba kumuka, ndokubva ndapinda mumotikari make tikabva taenda pamba peumwe mubatsiri muprofita. It was my first time kusvika pamba pemuprofita. Zvino akazoti atanga kundinamatira, ndo pandakabva ndazopiwa chiprofita chekuti baba vangu vainge vaine zvavanoziva maringe neupenyu hwedu mumba medu. Kunyanya munin'ina wangu ndiye ainge achinzi ndiye akagadzwa
zvose zvikwambo zvababa vangu hanzi vainge vakazvigadzika pamutumbi wake. Muprofita uyu akabva anditi, kana makasununguka munondiudza, ndinoda kutsika pamusha pababa venyu chaipo nditaure navo vakwanise kukusunungurai. Mukoma, dai pasina shamwari yangu yakaramba ichingondisimbisa, dai ndisina kuzoenda kumusha nemuprofita uyu, nekuti ndainge ndatoona sekunge ari kutoreva nhema, nekuti zvinhu zvakandishamisa kuti zvinonzi mubereki wako ndiye ari kukuroya. Saka ndakazongoronga zuva nemuprofita uyu rekuti tinge tichienda kumusha pamba pedu kuti ange achinotaura zvaainge achida kuzotaura nababa vangu. Mukoma nachi takati tichisvika pamba pedu nemuprofita uyu, I was in shock. Mukoma, baba vangu vakabva vatanga kupopota zviya zvainge zviri very serious, kuratidza kuti vainge vasingadi kutaura nemuprofita uyu. Asi muprofita uyu haana kuita nharo nababa vangu sezvo vainge vari ivo muridzi wemusha. Asi muprofita uyu akabva asiya aurutsa ivhu repamusha pedu ndokubva ati ava kudzokera, but akabva asiya mashoko ekuti muchanditsvaka mega kana nguva ichinge yakwana. Mukoma nachi zvechiprofita zvinhu zvandainge ndisingatendi mazviri. Ndakapedzera ndava kusaidi kwababa vangu, but kubva zuva ratsika muprofita uyu pamba pedu, munin'ina wangu akabva atotanga kutowedzera kupenga zviya zvekuti ainge ava kutogara akavharirwa mumba, nekuti ainge ava kurotomoka achituka baba uye achituka ini, achiti ini ndini ndichasirwa urombwa hwose uhwo hwainge hwanzi namuprofita ndewababa vangu. Zvinhu izvi mukoma nashi zvakaitika a very long time ago. Saka semunhuwo ainge asina kujaira zvemaprofita, muprofita uyu ndakazoti ndava kudhiraivha naye tichidzoka kuHarare ndopaakabva azondikurudzira achiti ainge achida kuti ndirambe ndichingoya kuchechi, achiti ndiri kuona mumweya ndichirakidzwa kuti ruponeso rwenyu ruchazouya mushure mekunge mapfeka gemenzi. Ndokubva ndatiudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitenga gemenzi inini nemudzimai wangu zvekare nevana vangu, tose taifanira kuti tinge tichizoenda kuchechi kwake, but mukoma sevanhuwo vekuti takangokwirirawo muRoma, madhamu vakabva varamba. Zvino mukoma nashi zvakazoitika ndezvekudai, takazoti tava kuno kuUK, ndine mwana wangu uyo akabva azonzi iye ari hyperactive. Saka takangoti zvimwe guda zvirwere zvevarungu, but mwana wangu uyu ndiri kuona kuti pashoma pashoma ari kuita sekunge anorasika njere, ari kuita sekunge ari kutoredzera bamunini vake. Mwana wangu uyu ari kupiwa zvake treatment, but hey, pachibhoyi ndiri kutoona kutoti mwana wangu uyu ane chivanhu chiri paari. Saka ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzoka kumusha. Saka last year mukoma, baba ndopavakabva vazofona vachindiudza kuti vainge varwara. Zvino baba pandakavaudza kuti it is fine baba, chiregedzai tinge tichidzoka, then baba vakabva vazonditi vainge vaine hari iyo yavari kuda kundipa. Vakabva vati mwanangu ndinozviziva kuti hari vakabva vati mwanangu ndinozviziva kuti mwana wako ikoko ari kurwara, saka pamuchauya kuno then ndikakubatisa hari yangu iyi, then mwana wako anobva apora. So mukadzi wangu akanzwa ndichitaura nababa vangu because ndainge ndakavaisa paloudspeaker, akabva aramba. Taifanira kuti tinge takauya kumusha, this was last year muna October, ndokubva tasiyana nazvo. Saka baba vangu vakazotanga kuwedzera muna February zviya zvekuti unoona kuti ya baba vari kurwara, but zvisiri normal. Baba hanzi pane nguva dzekuti vanotomboenda pane imwe secondary school vobva vataimira vana vechikoro, then vobva vatanga kuvarakidza sikarudzi yavo. Ino mukoma, handizivi kuti ndoita sei, ndoenda kumusha here kana kuti ndongoisa trust yangu muna Mwari kuti ivo Mwari ndo vachandirwira. Ndinopota ndichimboitirwa minamato, but zvandinosangana nazvo, ma spiritual encounter acho andinosangana nawo, ndinozosvikawo pakugumirwa. Please, ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ivi zvemaprofita handitomborina kana kuzvijaira, ndava kutoregreta ende ndinogara ndichingozvishora kuti zvimwe kuda dai ndakangosiyana nazvo zvingadai zvisina kuzoafekta ini. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi zvemaprofita
handina kuzvijaira, but muprofita uyu akandibatsira akati, iwewe ndaona ruponeso rwako ruchizouya mushure mekunge wapfeka garments. But mudzimai wangu ndokubva aramba nekuti takakurirawo muchechi yeRoma. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndoda kukuudzaiwo kupinda kwandakaita mumarriage. Ndakazotanga kushandisa hangu mushonga mushure mekunge ndatopinda mumarriage. But zvakaitika mukoma ndezvekudai, so ndakadanwa kunoku kuJoni nebest friend yangu. Saka ndokubva tazotanga kushanda tose. Apa pamba pacho patainge tichishanda tose tainge tichishandira murungu umwe chete iye. Saka murungu uyu iye ane plot anoitawo zvekurima macabbage. Inini nemurume webest friend yangu ndisu takazosarapo paplot apa, but now tava kushanda nemamwe maSouth African. Zvino ndakati ndatanga kugarapo takatanga tichishare the same room. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti ivo vanhu vaviri ava vaiwanzokunditaimira paya pavanenge vafungidzira kuti ndinenge ndarara, ndo pavaibva vazotanga kuita mutambo wavo wekusika bonde. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvazonditora moyo, zvekuti rimwe zuva murume wacho akazondiona kuti ndainge ndakamuka, because pavakafungidzira kuti ndainge ndarara, then inini ndokubva ndazovataimira paya pavainge voita mutambo wavo. Ndokubva ndatanga kudongorera nichida kunyatsokuona kuti zvii zvainge zvichiitika, because inini ndairara pasi ivo vachirara pambedha. Zvino mukoma murume wacho akazoti adongorera pasi ndokubva andiona, so mukoma akanditarisa ndokubva andinyemwerera, iniwo ndikabva ndamunyemwererawo. Then takazoti tava kubasa, patakangowana mukana wekuti tinge tichitaurirana, akabva anditi ndainge ndichida kunzwawo here kuti iye pabonde ari sei. Ndokubva ndaseka paya ndichinyara-nyara. Saka zvatakazotanga kuita mukoma ndezvekuti iye manje aizoti paya patinenge tachaisa, then aibva azoita sekunge anenge aenda kuchishabhini, nekuti pakomboni yepanext door pane chishabhini. Zvino aiti paya kana abuda aibva azonowanda zvake muchitondo obva azodzoka. Inini pandinenge ndichigeza paya, iye aibva auya obva apinda mubathroom, then tobva tatogeza tose, tobva tatoita bonde tose. Shamwari yangu asitomborina kana zvaainge achimboziva. Saka friend yangu manje akabva azotanga kungonetsana nemurume wake, munhu uya wekuti ari very stubborn, haana kana respect, anongogara achingotuka murume. Saka aiwanzokuti kana akatuka murume kudaro, inini ndaibva ndatomuudza kuti vasikana makaoma, dai ndainge ndine attitude yenyu ndingadai ndichiri nemurume wangu. Apa ndainge ndichitomupa maadvice ekuti ange achitozviparadzira imba yake, kuzonosvika ndichizotanga kumupfurira kuti kana vakaramba vachinetsa bamukuru muri kufanira kuti munge muchitsvakawo boyfriend. Saka vakabva vazonyengwa, saka akabva azonyengwa manje noumwe murume ainge achigarawo kumaplots kunoku. Ndokubva zvakasika zvikabva zvabatwa, but vakabatwa vasitomborina kana kure kwavainge vamboenda, because kubva zuva rakandiudza kuti murume uyu ainge achimunyenga, iniwo ndakabva ndazoudza uyu akazova murume wangu. Saka ainge achitoziva kuti mukadzi wake ainge ava neumwe munhu waainge achitaura naye, nekuti mafone numbers acho ainge akamaseva kuti kudii, because ainge akamaseva nezita remukadzi wacho. Saka akazongotora foni one day ndichitoziva kuti munhu ainge atori busy achitaura nemunhu uyu, ndokubva atobatirwa mameseji. Iyi vanhu vakarovana mukoma, vakanetsana, but ndokubva vagadzirisana, because iye ainge achiti hazviiti kuti ndige ndichirambana naye like now, because anokwanisa kuzonyumwa. So inini ndakabva ndazonzi ndinge ndichigara mune imwe room mushure mekunge umwe mudhara aenda kumusha, ndokubva aregedza kudzoka kubasa, ndokubva ndagara muroom muya. Saka vakazongoramba vachingonetsana kuzosvika pakuti iye manje ndokubva azotiza. Akati atiza mukoma, zuva iroro raakatiza, inini neuyu akazova murume wangu takabva tazokwira ndokubva tazoenda kune rimwe prazi kune vamwe madzimai avo vanoita zvenguo tsvuku. Ivo vanoshandidzana nemurume wavo, but murume wavo anoita sekunge anoita zvechivanhu. Takati tasvika kuya ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga tsono, sezvo kunze kwainge kwatosviba ende kumaarea ikoko kusina zvematakshop. Ndokubva vazotengesera tsono. Vakati vatitengesera tsono ndokubva vazoti taifanira kuti
tinge tichisungwa nebhande, ndokubva tasungwa nebhande. So tapedza kusungwa nebhande riya ndopavakabva vazoti tinge tichivesa moto. Takabva tazovesa moto ndokubva tazotora mazimbe aya, vakabva vazotora mafuta avakati mamwe acho ainge ari mafuta ehwai, mamwe vakati ainge ari mafuta eshumba, kuitira kuti hama dzake dzisazotaurisa because dzinotogarawo kunoku kumaplot zvekare, naiyo ange achizoti paya kana akafunga kudzoka kumurume kwake ange achizonzwa kutya sematyiro atinongoita shumba. Ndokusaka vakaita kuti tinge tichishandisa mafuta eshumba. Then takabva tazofukira paya. Mushure mekunge tafukira ndopavakabva vazoti tinge tichinyora mazita edu, ndokubva tanyora mazita edu, vakabva vapisa mazita edu aya mushure mekunge vamabatanidza netsono dziya idzo dzavainge vatitengesera. Ndopavakabva vazotora minzwa dzechimhuka chaiye chinonzi chinungu, vakabva vati tinge tichinyora zita rake. Saka takanyora zita rake pachipepa, ndokubva tatanga kubaya zita riya tichitaura zvatainge tichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari. Murume wacho achiti ndoda kuti unge uchindifuratira iwe, wakandihurira, ndoda kuti unge uchindifuratira. Neniwo ndichimutuka ndichiti kubva nhasi handiri kana kuti unge uchimbotaura neni, uye kwaunoenda ikoko ndoda kuti unge uchizongosangana nevarume vachange vachizongokushandisa chete. Ndo mhiko dzatakaita ipapo, ndokubva tatodzoka. Pari zvino mukoma Nashi nditori nenhumbu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, naimi vanhukadzi, kozvivindi izvozvo zvokuti munotora shamwari dzenyu munobva matongoti ngatigare shamwari mu1 room imomo. Onai munhu ainge oti paya vanhu pavanenge vari busy, iye aibva azotanga kudongorera kuzosvika vachizoita eye contact murume nemukadzi. Iko zvino zvimarriage yakatoparara. Kana wakambopfurirwawo nebest friend yako, please come and tell me your own side of the story, kuti mushure mekunge wapfurirwa nebest friend yako chii chakazoitika.